Madokachere mabuja dzauya dzanyasi zuva rechinomwe mwedzi wakakunguru apa nyasi uno wanhu wadokerera manduwe dande mutande rakaita kuti kusvipisiwa manduwe nozvaitika muzuva ranyasi ipapa Cape 3 yasainiwa kuita mutemo naMnangagwa nyasi uno yabva yatoburisiwa manduwe mugovernment gazette iwe wazvipa makore akawanda waMnangagwa wekutonga kureketa kuno dare reparamende ndo raanomasimba okusarudza mutungamiri wenyika zvinoenda zvakadano idio rekai tirambe takalinga kuona kwazvinoperera kuti ndokupi pokare kuti zvinenge zvitekaira sei wanoringa nezvekodzero dzewanhu pokare nekuisana nonyaya youtongi hwoudzvanyiriri wari kuhwadziwa fani kusanganisira Amosi Maimane kuSouth Africa agotoreketa akati zviri kuhwadza mhani dai hurumende yedu kana kuti seSouth Africa taita chimwe chinhu kuti zvireke kuramba zvidandi manduwe rekai tirambe takandoringa izvi zvaakunetsa kuramba uchizvitetekera nokupindira wanoringa nezvemutemo wari kuti kuitiwa kwagoita kuti iyo CAB3 ipfuurire mberi ikasainiwa naMnangagwa iribe kuendesiwa kubvunziwa ruzhinji rwenyika pakanyangara Love Mumadhuku agoti aiwa gorekai kuvhundutsiwa ini ndinoziva mutemo uyu mutemo kusaina kwaaita waMnangagwa kuribe basa kundonakirwa hawo nokuisa nokuisa runyoro rwawo pabepa asi pamutemo paribe chakachinja paribe chinochinja nokuti zvinofanira kuenda kureferendum rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvinopera sei wamwe wagotoringa wakati rekai tichione manje kuti guvheo yachaita sei imi paribe chaanoita paribe tikutozviziva kana kutoti aribe chaaita kubvira nguva yesei rekai tirambe tichiringa hedu kuona kuti zvinoenda nokupi iye nyasi uno waMnangagwa wagosaina pokare iri kunzi Medical Services Amendment Act manduwe pakanyangara apa zviri kutobata nokusunga wozvipatara zvakazvimirira zvegani kwaye zvekuramba vanhu zviyai zvekuti munhu aita tsaona obva anzi aunziwe ikweyo onzi anotouya kana abhadhara mari kana aribe kubhadhara mari paribe izvozvo kwai zvanzi zvichadiwa kwai wanotomuchengeta mazuva mairi womurapa kusvikira aita zvisvinu ochizoenda manje kuzvipatara chehurumende mandiwe rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei nokutoti kana zvakadandi mandiwe inenge yandoka mafirigada chaiwo rekai tione zvedu kuti ichasvika papi peno ichaendesiwa kana kumatarodzi mhosva heno ticharamba takaringa nokuti kwai ipapa mutemo wacho uri kutoti anenge aramba kana ari mukuru wechipatara anenge aramba kurapa munhu gore ribodzi mujere rekai tione mandiwe kuti zvinoenda nokupi iro dare remangurukota waMnangagwa ragoti iro vanhu vakabenuka kubva munyika yeSouth Africa vari kusvika zviuru 40 anosere kwai isusu sohurumende takabatsira vanosvika zviuru 20 noribodzi 21,000 pachirungu kubva mumwedzi pawatanda mwedzi iwo wapfuura apa wakomana pakanyangariwa kwai ipapa taendesa mabhazi euzupu kwanosvika 50 waMnangagwa waramba wachindokumbira kuti tibatsirewo kuti vanhu vedu vabenhuke zvisvinu zvakanaka usai kuti ko mamirioni agonzera tagwirei taisa uyuwo chivhaya achiti taisa milioni wamwewo vachiti tatumira zvino yaendepi mariyo mandiwe tinyepei paribe ari kuziva paribe ari kuti nyepa kana kuti zviri kutekaira sei rekai tirambe zvedu takavhura ziso tichiona kuti zvinenge zvichienda nokupi kwatori nemakambani akaita sana RNL nomamwe akutoti wari kubva kuSouth Africa uyai mushande kana uno mapepa yako basi chindoisa iwewe utinyepe kuti uri kuda kuita basa rei tikuziva kuti maisenza mabasa masvinu kwamamuri ikweyo right waisenza mabasa masvinu akaita so magetsi okuita kutekenya michina kutyaira dzimotika zvine zvakadando kwai imimi ndimo wataakuda kuti muuye uyai musenze ino kuRNL nomamwe makambani ari kuramba achiisa
kushambadza kwavo kuti vari kutsvaka vanhu kuti zvinenge zvichiita sei. Tikaiti rambe takalinga, asi mukana aiwa utorei. Apa Judicial Service Commission yagoti iyo nyasi watongi vanosvika 25 vomatare opasi makorokoto vachitora mhiko dzavo. Haya, kwai ipapo wada kutoti wabatsiridze kuti nyaya dzebeutongi dzipere. Rekai tione kuti vanozviita sei. Vakatoti peno kuHarare tiri kutofunga pokare kuti tiise iyo matare anotekaira mamobile courts pachirungu kuti nyaya dzacho dzichimbidze dzatekaira. Rekai tione kuti vanozvikona chere zvavari kureketazvo. Apa izvozvi kwai anonzi Zhong ari ndiye mukuru agere hunde pakambani yoSubstar Mine. Kwai agosvika kudaro paramende kwaanga anofanira kubvunziwa mubvunzo akati ndiri kuzvingwaba zvamuri kureketazvo. Uri kusenza sei kana uri kuzvingwaba iwewe? Uri kusenza sei munyika medu muno? Rekai tione zvedu kuti vachazviita sei. Peno achadzonza abenhuke futi pokare kudareko tinenge tichiringa. Jacob Mafume nyasi agonzi agoparura motikano zvimwe zvekusenzesa zviripo, Mateo B, marori, utu tumabhobhuketi zvinoenda zvakadaro, motika dzowahwere zvese zvinoenda zvakadaro zvichiita kuti kwai zvibatsiridze kusenza muguta reHarare. Chinotohwadza kuti dzinoramba dzinokuparuhwa asi paribe chinonyanya kuchinja. Zvakaita kunyangaritsa komana. Rekai tione zvedu kwazvinonga zvichienda. Kuno mumwe vhenda anonzi Joseph Hondo ajiwa nehondo yaChemhanduwe anga akaita kusimudza makano kuguta reHarare akati ndakakubiwa nemapurisa enyu ndikutoda zviuru 10 zvomari yekuAmerica nokuti makandihwadzisa fani. Kunodarera kuti aiwa tikuzvidaba zvauri kureketazvo. Varume pakaita kuoma chaiko. Rekai tione zvedu kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi. TIMB kwai yagonzi ino chikwereti chomamirioni 6 kubhangi ronyika nokuti warimi wefoja wakatadza kubhadhara zvikwereti zvaunga watora hwendo huno. Foja iyoyi mhanduwe mitengo yacho yenge iri kuita kuhwadza. Rekai muone henyu wazhinji wagoita kubuda wachichema. Paribe zvino. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinoenda nekupi. Dare remakurukota ragoti iro haiwa kwai kupera kwemwedzi uno ndopatichatanda mhanduwe kubhururuka nondege tichibva muHarare tichienda kuLondon. Tikati rekai tione kuti zvindizvo chere. Zimbabwe yacho yazvireketawo pokare asi iribe kureketa kuti vachatanda rini kana kuti matiketi yacho anenge achitengesiwa kupi rini, mari zvese zviribe kuzikana kuti ndezvarini. Ticharamba zvedu takandoringa kwazvinenge zvichienda. Apa hurumende iri kufara kwai izvezvinyasi muchero wemabhurubheri mhanduwe wabva watoendesiwa kuChina. Aiwa, tikati makolokoto. Rekai tione zvedu kwai ndiko kutanda kuendesa. Wakutoringira kutoti wada kuendesa yakawanda chaizvo kuti ijiwe waite mari. Rekai titi makorokoto nazvo. Apa wanochovha mabhasikoro Vhusi Muzi Mukandla na mukadzi wache Tando Renkosi Chuma. Aiwa, waita kudadisa. Kwai wachovha mabhasikoro yavo kunyika dzinosvika 22 kusvikira wabenhuka muZimbabwe. Wachichovha makiromita anofura zviuru 20 tikuti makorokoto. Aiwa, wari kuzama. Kana idzo tsapfu dzacho mhanduwe dzokuchovha bhasikoro zvakadando. Unobva wanyatsa kuona kutoti yes. Pano paita zvavanhu vanochovha kuchovha chaiko kusvino. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Tikuti makorokoto nokubenhuka kwaita. Toringai papa zopaserese kwai nyika yeGhana yaramba kuita musangano ungoripo uchida kuitiwa nonyika yeSouth Africa. Yati aiwa chimbomirai imi mukuita zvechikarabaha zvokudzinga vanhu chimbomirai makadando. Rekai tione zvedu kuti zvinenge zvichienda nokupi. Kambani yoShell yagotengesa kambari yaro muSouth Africa yomagaraji mhanduwe anodira peturu kwai bhirioni ribodzi romadhora okuAmerica. Pakanaka kapo. Yatengesewa kambani yokuAbu Dhabi. Tikati makorokoto. Kuno makanzuro anosvika 60 ari kunzi anyimiwa mari nohurumende nonyaya yekuti aribe kuningisika zvisvino, aribe kumira zvisvino, matekedzero awo omari kwai masvinuba. Rekai tione zvedu kuti zvinenge zvichienda nokupi. Apa iyo hurumende yeSouth Africa iri kuti kubva ipo patanda nyaya dzokudzinga kwavo vanhu wabva kure kwai wapfuudza vanhu vanosvika zviuru 40
wachowabuditsa munyika yeSouth Africa zvekusabenuka pokari. Regai tione zvedu kuti zvinoenda nokupi. Wachazoidemba iyoyi ticharamba takaringa apa. Apa panopepetiwa mapfuta oiri pada kuakiwa naDangote kuKenya. Mhanduwe atoisa mabhiriyoni ari kuti 11 kuti wawake. Zvawo wabi yedu, zvawo regai tirambe takaringa kuti zvinoenda nokupi. Kuno mumwe wokuChina hanzi atongewa kupfa mhanduwe nonyaya yekutora mari yoshimanja mbudu kwemakore anopfuura 3 akatora mamiliyoni okuAmerica anosvika 325 325 million pachirungu. Nomuitiro wavo uyu apa nokuita kunoita vaChina kunyika dzekwedu kuita uori unobva wazvisa yavo komana kuti zvinenge zvina nokupi. Regai tione zvedu kwazvinoperera. Upo apa mumwe mukadzi wokuParaguay mai agoita kuita kuitongora chaiko kureketa achema soko pwapwa achireketa achituka iye Mbappe akapindura ipapa akutoti da kuendesa kumatarodzi mhosva iwewe nekutoti kureka kuti jairira pasiresi rekutomuti kwana iwe. Regai tione zvedu kuti zvinoenda nopapi. Ijipiti yabirwa mhanduwe kubiridziwa chaiko kujiridziwa mhanduwe ndiko yaita. Nyaya yekuti Mesa Downs atore kamukombe kaka yanetsa. Regai tione zvedu kuti wachazoita sei kana paachazojiwapo Messi wacho. Ticharamba takaringa zvedu pazvinenge zvichienda. Takadaro mabuja tagumira pano ndini wenyu Mhanduwe onawo.